Totarisa zvivakwa zvakafanana nemabus stop saizvino izvi kwakunaya kuti vanhu vasanaiwe. Ndizvozvo. A round of applause, ladies and gentlemen, for Deputy Minister, Maoko! our guest of honor tonight, vauya kuzotsigira mukomana. Tinotenda chose mubato wetsvimbo yeruzha, asi ndine chinhu chimwe chete chendingati regai nditaure panguva ino. Unoziva kuti mukandipa ungano yevanhu vakadai, isusu mapoliticians, hanzi mapoliticians akangowandirwa nevanhu anonga akutofunga kuti pamberi neZANU PF. Ndinotenda chose, maita chinhu chakanaka. Ndinonzwa kufara zvakanyanya nebasa riri kuitwa pano nemuimbi wetinaye, muimbi wetakaropafadzwa naye senyika yeZimbabwe, Progress Chipfumo, nebasa rakanaka rinodadisa raari kuita. Ndiri pano saguest of honor. Ndichaverenga speech iri pano ichitaura maringe nebasa guru riri kuitwa nemukomana. Mukomana, ndofunga sekuziva kwemunoita mukomana Progress Chipfumo, mwana akazvarwa nokukurira munzvimbo yeChiredzi. Achinge akurira munzvimbo yeChiredzi, mwana akaratidza chido chake mune nyaya ine chekuita nemagitare kubva ari mwana mudiki. Pano zvinoratidza kuti at the age of 8 years, Progress Chipfumo mwana akakwanisa kupiwa gitare, and zvidavado zvese zvemaona zvichiitika pano zvakatanga aine age ye8 years. Zvinhu zvinodadisa kaizvo. Ehe, and tichitenda zvakanyanya. Career yake icareer yakatanga kuitika kubva muma90s. Ane maalbums akawanda, ndofunga atinoziva tose, yes, anodadisa aakatiitira kusvika napari nhasi. Tiri kupemberera chiitiko chakanyanya chose, album launch iri kuitwa namukoma vedu, mukoma Progress Chipfumo. Yes, tiri kutepemberera nhasi chiitiko chiri pano chinodadisa chose chaitwa namukoma vedu, mukoma Progress Chipfumo, and ndinoda kutora mukana uno kukutendai, vakoma vanin'ina, nechinhu chamaita chakanaka kuti muuye pano. Ndanzwa, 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 ndanzwa vakadzi vari pano vachema chema, vakati, "Aiwa, muri kutaura nyaya yavarume chete, ko isusu vakadzi tiripowo?" Aiwa, tiri kukucherechedzai, makatikoshera madzimai vari pano. Tinokutendai mukoma Progress Chipfumo nechinhu chakanaka chemaita sei, chematiitira. Rambai muchiita zvinhu zvakanaka kudaro. Tinotenda chose, maita basa zvakanyanyisa, mazviita. One, two. Honorable. Honorable, rambai muripo naProgi, rambai muripo Progi, mira. naProgi wenyu. Ameno, honorable. Ndachikumbura mungobata. Atoda kungoti mungobata. Muri kungobata zvenyu, honorable. Album iri ndera 2024. Ndera 2024. Rine Renge rangobatwa naProgi nemaMC, rabatwa nemi, Ndimatanga. Harisati raenda kuruzhinji. Ameno, honorable, tatiri kutose vana venyu, tikaona utekwa tekwa hwasvika tinoti, "Aiwa, taona kwekuchemera." Ameno kuti murura kuti tengawo nemari. Sezvo murimi maverenga speech. Ah,